andikuziye imine nyota erevude peste doseta. Aya madanzi manyama anowanika ku Cape Town chete awanika ku Zimbabwe. Amen. Mama makadi Makadiwo prophet. munogara kupi? Cape Town. Cape Town. Semusa. Andikuziye imine nyota erevude peste doseta. Andikuziye imine nyota erevude peste doseta. All right. Nyaya dzenyu mama dzatonakira pano nezita raJesu. Amen. Mune vana vangani mama? 2. Mune vana 2. But pana anonzi Lini ndiani? Lini ndewe number 2. Number 2. Ari kupi Lini? Lini ndakauya naye ari kubudiriro. Ari kubudiriro? Aruza dai asvika pano tatogadzirisa nyaya dzake. Ndiye antone nyaya prophet. Atori nenyaya svinu. Ko ku Germany kunani mama? Kuna Lisa. Can I do some serious stuff here? Ndoda kuti Mwari akugadzirisire nyaya dzenyu mama. Zvakanaka prophet. Nokuti mikuya panapa is a mistake. Ichokwadi. Ndaoneswa makamira pakati pemharadzano. Kureva kuti muchanetseka kuti ndoramba ndiri kwere ku Cape Town kana kuti ndobva ndaenda kumwe. Asi ndiri kunzi naJehovha ndoda kukupai mhinduro yenyu panapa nhasi. Ndakaimirira prophet. Nekuti ropafadzo yenyu iri kupi prophet? Ndatumwa naJehovha pamberi poupenyu hwenyu mama. Amen. Kuti ndikuitai a business woman. Amen. Saka imimi future yenyu iri kwese kwese. Amen. Kana mukafunga kuuya muno muZimbabwe muchatanga business rinogara rakadaro. Amen. Kana mukafunga ku America munoenda mukanoita business rinogara rakadaro. Amen. Mukada kugara muSouth Africa zvinongofamba zvakare. Amen. Nekuti Jehovha akuvhurirai madoors enyu kwamuri ikoko. Amen. Pane vanhu vari kukomplaina vari kuti ko mavinge iko pano muri kutsvaga iko pano mavinge iko kuchechi ikoko. Yes. Vanonzana muhlanga ndianani vavo? Ndo kwandakaroorwa. Aiwa isiri yosenemi. Masenemi mangana ari ikoko? Asi muhlanga mutupo. Vanonzi vana Muraicho. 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 Toda kuti Jehovha vakugadzirire zvinhu zviite zvakanaka. Amen. Nokuti pane vanhu vari kungoti mama muhlanga ngavabve pano. Isu tiri kuti madhimoni sorry maruza. Amen. Zvazonakira muchembero wepano nezita raJesu. Amen. Demoni sorry sorry waruza. Urombo sorry sorry waruza. Waruza my way. Waruza my way. Waruza my way. Waruza my way. Iwe waruza my way. Iwe waruza my way. All right. Magadi mama. T Right Magadi. Mawaya nani? Ne sister yangu. Uyu? You did very well. Nyasha ngadziwanzwe nezita raJesu. Ngadziwanzwe nezita raJesu. Thank you for coming. Kumashure kune mofa ero? Kune mofa ere kumashure? Ndatumwa naJehovha kuzodzomborora nyaya dzenyu kuti dzinake dzese nezita raJesu. Simudza maoko uri kwauri kwakuiti Mwari nyaya dzangu ngadzinake nhasi kwete rimwe zuva. Zvanaka. Ndiri kunzwa kuda kutomoka poita. Ndofamba here kana utomboti mire mbijana. Ndofamba here kana utomboti mire mbijana. Makadi papa.
Ndiripo zvangu makadiwo ndoda prophet. kuti Mwari akuitire zvakanaka paupenyu hwenyu Tinotenda prophet. nekuti mimi zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Verengai upenyu hwangu prophet. Ndiuitewo kuverenga. Vurai mafaira prophet. Ndakadenwa kudai ndinoita kuvhura mapombi kudzikisa gecho. Chekutanga baba ndiri kuoneswa muine hondo paupenyu hwenyu. Chokwadi prophet. Nekuti munyama zvinhu hazviri kufambirai zvakanaka. Ichokwadi prophet. Ndiri kuoneswa pane basa rakangopera manje. Chokwadi munhu waMwari. Maita basa rekuticha ere nderei basa iri? Chokwadi nderekuticha. Asi rakapera muna December. Rakangopera muna December. Musi wa 12 December. Chokwadi prophet. Pandiri panzvimbo inonzi pathway. Chokwadi prophet. Now can I do some serious stuff here? Now ndiri panzvimbo iyoyo ndiri kuoneswa ini makangonzi basa hapana. Imimi zviri kukunetsai kuti chii chakaitika kuti basa rinzi rapera. Chokwadi prophet. Nekuti vakangokupai reason yekuti imimi hamusi kuperforma zvakanaka. Amen prophet. But ndokubva macheka marecords enyu. Chokwadi prophet. Ndokuona kuti makashanda mugovernment for a very long time. Chokwadi prophet. Mukatozoretire. Zikisai gejo Kana prophet. uchiretire zvinoreva kuti waigona basa. Chokwadi prophet. But rakapera basa. Sure Now, prophet. can I do some serious stuff here? My name is Prophet T Freddy. Reporting as it is written in heaven. I report what I see. What I hear. And I report the deepest mysteries and oracles of God. If you want to know the definition of prophecy, watch and observe me prophesying. I define the prophetic. Now baba ndiri kuoneswa makatambwa inonzi 10 noti nevana imi. Taurai prophet. Imi mune vana vangani? Ini ndine vana 5. You have 5 kids. Yes. But chiri kundinetsa ndechekuti mwanga muine mumwe mudzimai. Chokwadi prophet. Ashaika. Chokwadi prophet. Ndokukusiyirai vamwe vana. Ndizvozvo prophet. But masirwa vana ava makagara kwemakore akawanda. Chokwadi 8 years. Anosvika ku8 years. Chokwadi muchiedza prophet. kuchengeta mhuri yenyu. Ndizvozvo chaizvo prophet. Pamaita izvozvo mamusina kuroora mumwe mudzimai. Chokwadi prophet. Vana vachokuti tete dai maroora dai matoroora kare. Taurai zvenyu prophet. Imi ndokubva mateerera mukafunga kuti vana vari kurevesa. Zikai neupenyu hwangu prophet. In the realm of the spirit makaroora. Chokwadi But prophet. makangoroora makabva matopandukirwa nevana. Amen prophet. Havasi kuzvida kuti muroore. Chokwadi Saka prophet. iko zvinezvi vana havasi kutaudzana nemushe. Chokwadi prophet. Taurai pane zvenyu. mumwe mukuru ane 34 years. Tendai prophet. Ndobva ndazooneswa paine mumwe aripo pamusha. Taurai prophet. Zita renyu riri kushorwa imi. Chokwadi prophet. Muri kutaurwa zvisingaite. Chokwadi Pamberi prophet. penyu pane cheni dzemapurisa dzakakandwa. Chokwadi prophet. Makambosungiswa here nevana. Chokwadi ndakambosungiswa. Vakakumhan'arirai vachiti chii? Vakandimhan'arira vachiti ndiri kuabhusa hanzvadzi yavo iri disabled yandaichengeta nemudzimai wangu munyowani. Mauya nani? Ndaya nemudzimai wangu wandinaye pari zvino wandakazoroora. Uyai tinzwe mama. Manyanya uzororo yelubhoni saka muri kuvingwa. Oh, are you serious? Apa ndadomoka serious. Mama, ndoda kuti mugare zvakanaka nemuri. Notenda prophet. Murambe muchiita moyo wakanaka. Notenda prophet. Ina handisi kunzi mudzimai ane utsinya asina kunzi vana vari kurwa shanjidza amai. Notenda prophet. Inotambika futi iyoyo. Chokwadi prophet. Asi mimi mudhara kudzinga kwamakaita basa is a blessing in disguise. Ndotenda prophet. Mwari akazvitendera kuti muzviite. Ndozvikudza prophet. Because imimi munorima kaimi. Hongu prophet. Amurima here kupurazi imi. Ndinorima kupurazi. Hamuna purazi here. Purazi ndinaro. Ipapa ndikuona makarima chibage chakawanda here. Chokwadi. Nebeans hopo. Chokwadi prophet. Ndinoita zvokurima siyana nekuticha akusina basa. Ndotenda prophet. Mazvinzwa? Notenda baba. Mamusingambovaudzawo here kuti chisiyana nazvo izvi. Rimai. Ndakatombotaurawo asina winonetsa maidheu ndine kamwana kadiki diki akari kupopota zvingaita kuti mukanenetsa kujecha kundibvisa kuchirungu muchinenetsa kumusha ndikukupai 7 weeks chete date type plan Yekuti mende kubasa. kuti adzokere Kamwana kapa date 7 chi? 7 weeks
ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. It's nice to talk nana mama. Nyaya dzenyu ngadzinake. It's done. You are so faithful. In the name of Jesus. Kwanonzi Dani ndiani? Anonzi Daniel munin'ina wangu. Pakati pedu pane mumwe aripo. Kwanonzi Deni? Anonzi Dennis ndini. Oh. Zvanaka Mr. Deni. Tinotenda Prophet. Mr. Deni. Tinotenda Prophet. Zvatonaka so. Tinotenda Prophet. Ndechipedza nemi muri kudzokera kwamunogara musaedze kuchenesa zita renyu. Tinotenda Prophet. Kucheneswa kudhara naMwari. Tinotenda Prophet. Ndara kana paine munhu akamakwa ndimi kumaraini kwamunogara uko. Tinozvigamuchira zvakadaro Prophet. Munosara muchifamba but vanongokushorai vachingotaura kuti makashata. Tinotenda Prophet ichokwadi. Endai munogara zvenyu. Tatenda hangu naMwari.